Sai. Saka wauya kuita mangweli asau. Muri zindani Pita mangweli ya. Dua itu awal saya sudah pasti berani. Yana wuri ndiye akanga kuya kucontesta imelengi siri yake ikazobati wakadumu and ikazi yako mindi vanongo murume akani bhachi reblack grey oti mama okay uya ngachiti ndenhaka ndedzinza inene nebondo ndiyo yakapihwa bonda chigara nebondo ipapa nechaura saka tauraiti kuti auya murizere zvachireve akusoro imama zvinokutishambisa zita Andrew Mandopera zvinokutishambisa zviri kuita makoreke nokutora munda wavo venhaka yamukoma wangu wakashayika. Mukoma wangu zvaakashayika ndakapiwa nhaka yamukoma, zvese zvamukoma ndindakapiwa. Napiwa kudaro mukoma washayika, ndakagara nemukadzi wamukoma kwemakore akawanda. Mukadzi wamukoma waya vasvika kushayika, ashayika kudaro mukadzi wamukoma, ndakapiwa bondo ramukoma, mukadzi wamukoma bondo. Tikagara nebondo iri makore akawandazve, ndikaita mwana wani naye mukadzi webondo. Ndaita mukadzi webondo kudaro, mukadzi webondo yandokushayika zvikara, ndokusiya mwana wani. Mwana iye ndiye uripo, tokutaura kuti ngoita mambo maboresho wapindira zviya chakushata chii mapedza nyaya uyo wataura kuti ndiyo ilendi yavo asi ndiyo kuti ndakaboreke ndeyangu ndakapiwa na ndiani muridzi wemunda ndiani zita eni ani eni Mandopera mukadzi wakewo mukadzi wake mukadzi wake ndiye muntu wakandiye akafa taurai akapiwa aiwa hamutauri kuda munhu wacho chaiye anoti ndiye akapiwa sungai pamo mutaura ndimi makapiwa kaii inini ndisati ndanya kuenda mberi ndinongopindirana nemubvunzo wani. Ndingati panzvimbo ipopo pakaita almost 30 years pakafenzwa, wasina kukwanisa kuuya kotaura nyaya iyi. Nyaya iyi inotaurwa yebondo inotaurwa nguva kana panotanga kuitwa maactivities nekuodha mota dzishaya nemafenzi dzese nechii voyo wataura. Asi vakuzotaura izvozvi ndaenda kune munin'ina wacho kuti chama vanhu vakatengesera apa davo vavapisa ndipo akuchibudisa kunei but after 30 years. And nyaya iripo ngeyekuti kuda kuti ava vasabvise mari zvinoko zviri pachena. Nyaya iri apa ngeyekuti ini ndakaenda kuona Oliver Mandopera, ndobva ndataura naOliver Mandopera nenhau yekugara. Oliver Mandopera akati ini handina nzvimbo ane chimudi ini right. Isa ndakuenda kutaura naye wonzi ane nzvimbo anekuda ubva asumuka kaenda kutaura naye kazi ngawauye kuno totaure naye. Ndobva ndasumuka inini Oliver Mandopera nababa munini wangu tobva tasvika ikoko tikanzi munda uriko asi ndinoubhadhara. Ndikati alright, ndobva ndabhadhara right. Ndabhadhara kudaro
ndoba kwakutosimuka kuti tiende pasabhuku. Sabhuku anzi John Mandopera sabhuku wacho. Right, tasvika pasabhuku eni yakataura nyaya yake kuti pamunoziva paya apa pasiri pangu ndatoka ndatengesera uyu John Mandopera akati aiyosi kana kuri kuti imimi matotaura nemuridzi uyu inini handisina zvinochataura bhozi ndiye muridzi asi danga atuma munhu dapana munhu asiri iyi muridzi iyeye zvaatotaura nemachipedza neni imimi chiendai moitezve munoda kuisa pamuda penyu papenyu inini ndobva ndabvisa mitete 50 cents ipopo pasabhuku $10 50 cents unozoenda kwamaunze bhozi zvatopasisuka izvi ndobva ndasimuka kubvapo ndobva ndadzokera ndobva ndahaya motikari ndobva ndaya nefensi building miti iyo ndobva ndati ipopo zhou ndokutanga kutofenza munzira umwe unofamba nawo kuti waitobata negedhi yacho vachienda kobhata havana kutaura nguva yacho iyo unofana kutaura nguva yacho iyoyo kuti aiwa zvomara kuita izvi aiwa zvikoo zvakati zvakati saka ini hanombosangana nazvo izvi zvakazobuda nekuti ndakuti iwe bvisa vanhu vavaisa pamuda pangu because muda uyu ndakapiwa ndaitenga sabhuku John Mandopera. Alright, mubvunzo wako kuti apo makapiwa eni eni waigara nazo kumwana mwananga uripi ndinamboona ine ndinambozota nemwana. Alright, mwana Mandopera urikuda Ndiri pano. right uyu waigara nani Uyu pakafa mukadzi uyu mukoma wakapiwa nhaka iyi yamukoma wacho ndiye wakapiwa ndiye akapiwa pesho ndiye akapiwa eni saka eni tose ndekuti eni anozobuda mumba aine murume warugara naye kokunotengesa minda yacho yawafanira kunga vachirima zita rangu Alright, mwana wamakazozvara imimi ndaka makazopiwa kubondo eni afa ndati ni mukadzi wamukoma akashayika ndikapiwa nhaka ndiye eni yeyo inevhafa vanyaina kupiwa nhaka yani bondo futi bondo iwanizva kushayika kwaita mukadzi wamukoma ndiye eni yeyo ndiye yeyo ndibva ndaenda kupiwa nhaka uyu kuti eni ndiye mukadzi yendakaenda kupiwa nhaka aiwa mataura nyaya yekuti imimi iwe makagara ibonde manje ramaini ndiyo ndakakubvunza kuti eni paakafa vamapiwa kuti chii bondo ndiro mati ndakazoita kuti chii mwana nebondo iro muri pasembapi pamba ipa ndopanozipa baba mirai bamba imimi aiwauya munoziva here kuti pane bondo rakauya mumusha umu richigara nabamba rakapiwa sebondo pakafani munozviziva here taurai ndokuzvautaura chinoitika munhu bhutsu kana pamusoro yedare zvinoitwa Thomas Mamboreke ndakabvura Thomas Mamboreke chinoitika pano chinoitika kana ukatsurwa munhu munhu ukatsurwa kazhinji kacho pane wanhu pane kunyara taura sirwana kwayo chokwadi chiripo munhu wamati iwe tinouzivawo isusu kukura kwatakaita dzimba dzakagara muroora eni wacho idzodzo mbiri tisi takakaita zvidinazvo inini Morris Mambera fungirai maneta mana mai wacho hapana. The question is not about takawaka ndiye ndakaita. The question ndeyekuti pakafa murume waeni akagarwa nhaka here eni kana kuti haana kugarwa nhaka. Right. Murume waeni wakafa muhondo akagarwa kwose nhaka semhuri.
ndokanoti kana usingazivi uda munhu unoziva because kana pakuitawo nyepi munhu akagarwa naka munhu achitobarisa akatobarisa pakauya futi uyo achika pauchaibondwe futi chigare rikatobara futi nemwana uri then you tell me kuti anhu hatizivi andizivira hatizivi kati ivo varume bondwe harida kugara pamba paeni rakarogara baba avo vanga vari kugara pamba kwatambarara eni kufa kwakaitamaunze ndapandafara uyomira patatopedza nyaya uyomira apeyo iwewe mirira iwe ndavandatopedza iwewe unoona ndopamunotaura muchitaurisa muti mapedza nyaya musina kupedza nyaya munototanga nyaya wati uyu pakapiwa chii wati uyu pakapiwa chii wati uyu pakapiwa chii bondwe raritiakapiwa changamire pamusoro haana kugara naro pamba paeni zvokutizwa maipeseri shamari pindura mubvunzo wapindura ndati wati chii wati iwewe bondwe raakapiwa what does that mean akapiwa bondwe ndozvauritaura indirectly watenenge bondwe zvechiwa wakapiwa saka bondwe kana richipiwa unopiwa bondwe rei usina kumbogara nemukadzi wakapiwa ranga bondwe rinopiwa nemukadzi wakagara naye mukadzi akafa ndipanopiwa bondwe kana kuti sakabara ndipanopiwa bondwe saka inother way indirectly unotaura kuti nyaya yese unonoizwa zvechiwa kuti maeni maakafa eni wakapiwa bondwe ende kuti azopiwa bondwe timizi ndiye angari kurarama maeni saka akamire matransaction eland akaitwa eni asati afa akanga asati afa eni ndiye akapa ega munhu akumiwa wakaita matransaction avo kupiwa kwakaita nhaka isusu takaita kutauni but havana kugara izwa shamwari let's understand some of these tournaments kuti zvinoreva nhaka inogarwa 2 days after kana 1 day after muhadi ndo panoboyiwa mbatya ndo panopiwa munhu mvura handizo munhu woti kadya pamberi pechii pewani kuti ndini ndaakupinda muchii mumba zvese zvourikunditaura nezvokuti uruzviziva zveshuwa kuti uyu murume uyu ndiye akazi ndiye chii ari kupinda muchii mumba ende wanatezvara waitoziva kuti uyu ndiye ari kupinda muchii mumba ndosaka wakazomupa chii bondwe wanatezvara waimupa bondwe rei kana wanga wasikazivi kuti munhu uyu haasi kugara nemwana iyi waimupa bondwe rei kana akati kugara naeni hakuna kuboya bondwe because papasina dzimba uya bondwe rawati rakagara kwatambarara ndiri haana kubvira satipedzire ngoma taaotendera ndiwodhei takagara panapa uramboda kutamba wataura iwo utaura nyaya kuti bondwe rakauya akanogara naro kwatambarara ndiripiro izvo zvautanga utangati anogara kupiwa bondwe apa warutiwe mhuri vacho warutiwe mhuri wana mandopera kuti munhu akapiwa akagara naka mukadzi nhingi akapiwa bondwe akati makadzi ndiwana mandopera wacho pao waida kupiwa mvura iwo uri kwamandopera here kana waida kusumwa iwo zvekwamandopera uri mandopera here ndikuti ininika kana uya mudari kamwana ngaukuza wati svike dani mudari usawawati wawatiba pindura zvawabvunzwa chete
ukavawata bambo unobatwa nemhosva dzimwe utimota wakangwara nenyaya kuti kutaura isusu vanhu vese vari kuona misoro yese yepanape basa ravo kuteerera chete zvaurikutaura wokubvunza maerero nezvaudii zvaurikutaura zvino apa tikukubvunza zvaurikutaura next statement wachinja next statement wachinja next statement wachinja baba wataura zvinhu zviri very clear inini ndakaenda namai eni nanhingi tikaenda kukoti tikaenda kuswa sabhuka katika namapedzerana chii it's okay ndikauya ndikaisa chii ndikaisa fence finish hana chimwe chinjataura asi fence unomuzvitereke mabari yakauya nani hauchizivi asi ndinoda kuti fence iko uona muridzi wenyenyete wataura zvakaita isu tochibvunza kuti what is bambo imimi pamakaita ichi transaction na eni maizviziva here kuti eni mukadzi wechii wemunhu akagarwa chii bambo akati izvo handidini handizvizivi asi my only worry ndekuti vanhu vavaitika zvese nekusapedza vanoita waifanira kunge wakanditaurira kuti chii ndo zvataura chii uyu wabva ataura kuti no uyu mukadzi ndakamugara nhaka ini ndindaigara naye achitofa vandatopiwa kuti chii kondwe ndo vandatogara ndo vandatoringisa mwana munhu wero ritori nechii ivi ndimomesheni yetese yatikudii yatati singazivi asi murini kutitaura kuti aiwa ndo zvazvidiko saka isi tochiti eni akainere right yekunotengesa munda because in the first place munda vari kunotengesa hausi kumusha kwayo munda yakamandopira saka takatanga kuzvibvunza kuti eni angainere right yekutengesa munda wekamandopera wana mandopera varipo ende mandopera nekuti mandopera ako because kana iye akutengesa munda akasarurara nemurume wemugubhezi amugara nako aine mani andingakuratidza kuti isusu ndo zvatoichitarisa ichoso kuti eni hana chii hana mwana asi chakazomboita kuti hama dzaeni dzizope uyu murume uyu bondwe zvazvizvei zvazvikuda kwagutsikana nekufara nekugara kwanga achita nani nemurume wake akaenda nemurume uyu zvese kuchita aiwa bambo chigei unoriva apa iwewe ndipo urikukondesta izvizvi because unoshaishira bambo kana nenyaya yawo unowashaishira nenyaya yekuti mune mukuda kutaura zve aiwa bambo wanoisa murikuona wamukuda kutambisa makumbo wamutambisa cheya wamotambisa chiwe kuteerera nzeve dziri kuteerera bambo saka musazoda kupa next time saka tikutaura isu what happened kana musha because right now munhu muridzi wemusha iye muridzi wemunda iwowo and as we speak right now the surviving spouse yemunda iwowo ndiya iti nhaka isinoiti something chiri fake kana chiri fictitious is something chinounzwa mupublic eye munhu wese otoziva kuti ari kupinda kune mabandiki apedza munhu wese akatoziva kuti apiwa futi chii bondo andi iti nhasi bondo ere akaita mwana we akaita nebondo iroro ati ndiye beneficiary wemunda uyu ari kupi mwana iye vakarorwa sikana akaroorwa because musikana iye ndiye muridzi welifa remunda iwowo zvinhu zvese zvakasiyiwa naeni musikana iye ndiye beneficiary nababa wake and right now mwana asitorina zvekutaura kwaye because baba wacho surviving spouse is still there and is in charge handizveri baba ngatibatsirane tinoda kugarisana zvakadii zvakanaka kuti mtemo ndozvaunotaura surviving spouse nichii iripo mwana wacho the offspring anova ndiwo beneficiary we this thing aripo
And there's no way yamaita deal behind the back yake ukiya kugara mumba newe. Mushakune mukadzi murumari kokutengesa state notafani pano kuti eni unozwa akatengesa munda ati atengesa munda pamba parugara nemurume kokutengesa munda wacho munhu atengeserwa haasi kuziva kuti ene akatokonaka asi ari munhu akavileji akambona nyanduro kuti isusu kuti titi uyu akagara nhaka handisi yesikiresi hazviiti because nhanga inogara ipapo munhu anopiwa mvura apa akagara pabonde waneso aripo wachiona. And the families are testing to that kuti zvoitwa munhu akapiwa mvura ndiye akarogara ndiye akagara nhaka and on top of that kuti zvinyatso kusimba obvasi pakatofa endo wacho wakabva atopiwa futi bori. What more do you want from us? Pamusoro changamira. Yes. Handi eniba. Handadzi awa. Awa. Handadzi awa. Vakarwa ndimukoma wabini. Yakarwa ndimukoma. Saka handadzi awa ndiye akapa munhu awa. Kwete eniba. Eni mukadzi wamukoma handi wakapiwa. Uyu handadzi yake ndiye akapa. Uyu. saka mautima Handadzi yake ndiye akapa. Eni mukadzi weuyu eni haavo asi handadzi yavo ava yakarohwa kumisa kwamandoko. Saka makafa eni ndiyo akafunga kuti eni wafa nezvese ndobva anopa handadzi yake munda Mbona wakuzira nouyu manje wenhaka manje wakuzira naye manje maizvere bambo maizvere bambo muripere pamusoro ndinombotara bambo Mashoko aruzika. aiwa titese Mashoko aruzika mama. titerera Zimataure mu. titese here tikuteerera tese zvino Terera. saka tiri kuenda ande ndaura kuti kuloza netaura chiro Pamusoro mama inini handisiri mandiopera ndogara tisi vanhu tanga kugara mubhuku ramandiopera nawana mandiopera nawana ivo vana maboreke ndinonzi maneta tiri mugaro weimomo kurohwa kwaeni tanga kuziva nekuchata kwavo kwakaita nemurume wake kusvika afe havana kuita mwana. Uyu ndiye akazonzi anosara nemudzimai pakafa Soromoni wacho murume waEni ndiye akazi unosara nemukadzi asara naye havana kuita mwana asi Eni azofa uyu achipinwa bondo. Ava vana maboreke wake wani hanzvadzi yavo yakapihwawo yakaroorwawo kwamandiopera seubhururu hwavo ndiye hanzvadzi iyoyo ndiyo yakauya kuzopa uyu munda uyu Eni afa. Right, anyway, it's okay. Sama poreke makatengeserwa suru akafa. Yes. zvingangobuda zvichida ndakatengeswa sura yakafa. Inini chinabvunza pakutanga ndechekuti zvinhu kana zvichitoitwa nguva iyoyo panotobva pabuda kuti aiwa pane bondo rakati pane rakati pane All that information about Benechi is information privy to my family members. It's a prison with the family members, not in around. My daughter enough about Nagarwanaka. Wrong process. So, one of my guys, I'll touch some sort of woman or get any other with.
Wani wekuti wakanga watorwadziwawo nekutorerwa gero nebamba wanokwanisa kunge wakatozviitawo out of jealous kutoti ngatichotitengesa zvimudhaka tashaya bhebi saka munofanira kuzvichitirei guys vakomana. I think we are done. Imimi vakomana muridzi wemunda ndewe amutori munda wake mwana wake ndiye beneficiary wemunda iwowo handei